Ushamwari waMaitt naWasu wazosvika pakupera apa Maitt vazoti Wasu ngaarumuke abude mumba. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanhu vakawanda vari kutora this the bad way. Vari kuti Maitt vadzinga Wasu. As in actual fact Maitt vari kurumura mukomana kuti achienda anogona kuzvimirira oga. Yes, chero uri PA hauzogari nemunhu mumba make wobva waita part of the household. Unofanirawo kukura. Kana wazopiwawo mukana sekuti Wasu akapiwa mota, Wasu akatoreswa license, achibva atoreswa zvakare nepassport, akapiwa a good start uye and a name that was built for him naMaitt. Saka vari kungoti it's time for you to move out of the house, get married and start your own life. Uchiita mumapeji ako ava mwondo vari kuti kuri kunzi Wasu akaba mari yemabags aigadzira payawo. Vamwewo ndo vachiti zvoni iwe kamuchacha haungadzingi Wasu nhasi nekuti akakuchengetera vana. Maitt vazviramba zvese. Don't get it twisted. I took this guy from the streets. Okay? From the streets. Ndikamisa mba mangu. Sataro danzi. Yowe. Akamira neo kuti ase. Hanze akakuchengetera natitwa rujero. My mother was staying here for your own information. Saka ndofana umchengeta boza ichengeta vana wangu. My mother was here. If you didn't know, every relative of mine was here when I was in jail. I am very angry, my MJ. I'm very angry. It's always like this when you take care of people and then people twist things and start saying, yo way, vanoda kutongera. It's it's just irritating. Kana mota apiwe, kana chi apiwe. I built his life. He has to grow up. Onogara kwake ega achikura achita zvake nefamily yake. I've done a lot for him. Mahara. Remember nchikuti Wasu is my PA. Wasu aingomuka makuseni ofamba neni pamota paside, ari paside neni. Anditi, kana ndakamudzinga mutore zvewe umuchengeti, chii chinonetsa? Mota anayo, license anayo yakapiwa neni, passport anayo, ndege takamukwidza. Saka urikuda kuti ndiite sei? Muruda kuti ndife ndichingochengeta munhu kuti zvaita sei munhu achakura achaite life yake. Remember Wasu has got a family. His mother is alive. His parents are alive. His cousins are alive. Inini, I'm just a stranger who played a part in his life that I'm not even expecting gratitude kuti thank you. A total stranger who I picked. Anditka, ari stranded, ari pamawani, ndikaisa muno mumba. Andina kana daka naye, and he's still even here. Saka nyeye kuti muno spread the rumors, munoda kuti ndinamirane naye kuti zvaita sei. Ndikafa nhasi anodzingwa pano nhama dzangu, because hapana upfumi hwaWasu pano. Anditi, pano ndepangu nevana vangu. Wasu is not my blood that I need to keep him like forever. Anditi, musada kugara muchida kuudzira munhu zvekuita neupenyu hwake. Munhu akabatsira munhu moda kutoti munhu yeye anofana kufira pamunhu. He also needs to marry. Thank you Rumbi. He needs to marry. He needs to have a life, grow up. Aite my responsibilities. Akaswera achibatsira achifamba neni every day, achifamba neni zvomubatsire. He needs to grow. Ndakamuchengeta 8 years. It's not a joke kuchengeta a total stranger 8 years. Anditi, 8 years is not a joke. Wakachengeta munhu 8 good years. A stranger. This is not my cousin. This is not my relative. Vanhu vekumba kwedu, do you know even when I bought him a car, vanhu vekumba kwedu pakapengwa. In fact, I didn't buy. Remember, ndaishandisa that BMW that time. Ndakatenga I think 5,000. Yeah, he knows. Ndo ndikamusira ndikampa. Moda kuti nditese. Moda kuti nditese. Sister yangu chaya handinambobvira ndakaitengera mota, ndakatengera Wasu. Why? Because I just felt like this boy has been through a lot. Why ndakamutora ndakamudzura tsitsi? Because he's been through a lot, rejected by his family, whatever. Vanhu vachimudhisa nyika yese inomuti ngochani. Ndakamutora ndikati don't worry, you will make it in life. Ndiani mutorwa anotora munhu omutengera mota, ompa mota? Ndiani mutorwa anotora munhu ompa passport? Mutorwa anotora munhu ompa license? Mutorwa anotora munhu omuchengeta achimutengera hembe? Imi kaimi
Hatidi vanhu vanoda kuda kupidigura nyaya when you don't know anything. I'm more than a good person inini. Hama dzangu chedzo dzikakomplaina kuti Wasu, why? Chii chaubva wanyanyobva waitira kuti munhu? Ndikati no, because mwana uyu akaenda through a lot of abuse. Muda kuti ndimbereke kumusana. Do you know kuti mai vaWasu variko? Kumba kwa Mutaro. Do you know kuti mai vake vapenyu? Baba vake vapenyu? Rimwe zuva anofira mba mangu ndini ndinomuvigera kati anovigwa nehama dzake. You don't just come and want to impose and want to tell people what to do, how to keep a person. Kana ndisisade munhu kana kuti munhu akufana kukura vhemba anobva zvakafana Felicia. Kana Felicia akura, nditori neright kuti mwanangu wakura, chienda pako apa utange life kako. Zvino munoda kuti munhu achengetwe zvakadii? Anochengetwa kuti hama yangu here. Wamunoda kuti hanzi ndimubate muhapwa kuti hanzi yowe. Kutonditira noise vanhu kunditextira manheru nezvinhu zvisina nebasa rese. Why are you like that? Hey, makadzingala Wasu, akadzingwa kupi? Ndekupi kwaakadzingwa? Akadzingwa kupi? Ari kutobva, I think next month anenge achitobva panapa. Achiri pano, but next month anenge achitobva. I built a life for that guy. A car, a passport, a license. So he has to grow up. Pane zvese zvataurwa naKamchacha hapana chakaipa. Akaita zvisingaitwi nevanhu vazhinji, chero kuitira hama dzavo chaizvo. At the age of 18, mostly varungu vanoburitsa vana vavo kuti vaende vanogona kuzvimirira. If you look at isusu as African children, we depend so much kuvabereki vedu or mabenefactor edu. We don't want to go out there. Saka Kamchacha akaita zvikuru zvisina vakawanda vanozviita. Kuti munhu anogara achingocriticizewa atotaura akati every time I try to do good I'm criticized and vanhu havatombotendiwo zvakanaka zvandinoita. Asi in this case Kamchacha actually did very well. Ukuwo vabva vabuda palive zvakare Wasu achibvunzwa makuva kuti kona iwe Wasu ndakunzwa nyaya dzekuti kwai iwe waichengeta vana pano, wakachengeta here vana zvechokwadi? Ndiani aigara pano? Wasu akonfirma kuti nayewo aitova part of the people vakatochengetwa nekuti gogo vakauya vakagara pamba paKamchacha pamwe chete nasekuru, masisters acho akauya akagara pamba ipapo. Saka iye Wasu aitopa vana vakatochengetwa. Abva abvunzwa zvakare kuti ko iwe unoudza vanhu kuti ndakakudzinga sei? Indakati chikurawo ndikakupa time yekuti ugokwanisawo kutengawo zvimubhedha ugokwanisa kuzvibudira. Wasu akati aiwa ina handina kudzingwa, pane ane maV11 here. Saka nyaya yacho yabva yangoshaya basa. Zvichibva zvangoratidza kuti aiwa Kamchacha hapana chakaipa chaaita.